And then what do you have to say to this generation? Not just our generation, because Trukton's go to my place, my generation in. So what do you have? Are you serious? I bless I'm 56, 60. Muguto profile like a. Oh, sorry. Munane range. Bless her no many wish. I would bless her. So our love has always been there. These issues that they're dealing with, there's nothing new under the sun. True. So hakuna zvitsva and I'm ndarovedoengobatirwa tsamba. I wonder kuti chinokupa kutakura tsamba yanyorwa negirlfriend kumba. So it's not a new thing. It's not a new thing. Saka wasi ya kuma 825. Okay. Why receive kubasa? Petera kuisa mbachi tuchuru nayo. Sakuverenga kumba. Mepo. It's mepo Mujolo. It has not been here today. It has been way back. Nekufona my girlfriend anofona ona 7 munakumba. Ko kumira kufonera kubasa. So it has always been like that. Hakuna chicha hapa spezwa. This Mujolo that you're seeing today has been there in the days of Pharaoh. Saka chicha so chinja man. Chicha akuti chipararire kudai. No. It has been there. Ana mumzedu aipinda mtown kunotsvaga girlfriend vachibata mkefi. Auyozi arare. Okorera kubva. Vanhu votorwana mtown ndonzi amai acho vakaenda kunomutsvaga mkefi votsvaga address yake kumfakosuku vomutera ikoko futi. So it's not new. It's not new. Zvaiti zvikaitika apa kuzoitawo mumwe mudhara anojamba jurawo kungoti foma yadzi oenda paseri apo danana nemukati. It has been always there. Madhara achataurwa vanhu vane ma38 matitisu vachinoti tisu achinzi murume mukuru munoita zvinhu zvinonyadzisa achitaurwa munhu ane 38 years. I don't want to grow guys. 38 years wakonzi murume mukuru. Ayo. It's not promoted. Murume mukuru when I'm 60 maybe. 60. Ndoba bakudopinda imomo. Bakudopinda muchileague chacho chehurume uko. Kuti munhu but manje surprisingly it was this generation. Tutara vanhu vari makore 9. And because I'm a father. Otonzi baba wako wabatwa uko. Funny and weird. It's quite weird because a lot of things have been happening. But chazongozi fuela is social media. Social media has got so many things. It makes it come closer. You have your phone, you have your whatever. You might try and put a password, but still, matured. Yeah, kwakutumirika mapicture. Manje my girlfriend aisa picture mukati metsamba. Otumiri. Yoni ndakatoibata namomso ndakaibata picture yake akapfeka rimwe ziviscos so. It was then attachment yatoiswa mukati yephoto because vanoitumirana mafoto. I remember pandakarambana negirlfriend yangu kudhara when I was young akanditi tumira mapictures angu because ndo zvainge zviripo saka ndakangofamba maraini vandanocollecta maphotos evasikana vemaraini vandaisa envelope ndikati sarudza rako dzosasira yako kutamba zvako.